Now, in Zimbabwe, we have problems of food insecurity, and we said, how much food do we want per year to feed our country? We know we need about 2 million metric tons of grain. So we say, because there is climate change, how many hectares of land can we put under irrigation to produce the 2 million plus metric tons to feed the nation? More than 123,000 drought-stricken villages in Chibi district of Masvingo are receiving food aid between now and March 2025. This is through collaborative efforts between the government of Zimbabwe, World Food Programme, and the government of Russia. The villages have become entirely dependent on food aid for survival. Water for us is scarce. In previous years, we used to plant crops, but now there is no water. We are grateful to those who are assisting us with food because we are hungry. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi ayewaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje ndine nyaya yandinayo. Unoziva kana uchinyeba ka it's good to lie privately. Wakawanda pari ukazonyepa on a public platform ka tinozongonotora video yariye toataribudisa toatatora nerimwe racho toataribudisa toatazvikanda apo topa vanhu. Mukuru wenyika akabvunzwa kunzi how far zvikanzi isusu muZimbabwe zvinhu zvedu zviri bho tikutori magorosi zvinhu zvedu zviri kufamba, we eat what we kill, vachibhaisa turova tumastatement twechirungu. Baba, but reality yazosvika, reality yapo, vanhu vakufa nenzara. Ndine ripoti yandinayo futi yandoda kuti ndikuratidze panapa yabva paSABC apo vachitaura kuti vanhu vari kupihwa chikafu chekuti vakwanisewo kudyawo paChristmas. Zvinhu zvakaoma muZimbabwe, mune nzara. Ndo andazokuratidzai futi mukuru wenyika achiti we are doing very well, we eat what we kill. Amawana pakaipa pakashata pari kupisa ndiri bandisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yoda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Right, rega timonzwa mashoko kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei kubva kuna Bishop Samuronda. Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu? Yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwechete muchitima chemweya. Right, mazvinzwira mega kuti musi wa
31 chinenge chakatochaya anenge ari ma1 right. Panapa futi ndine mashoko ari kubva kunani kuna Owen ari kuti company registration in South Africa it's now easy, zvanyore hazvichanetse, chirungodiwa chete passport yako chero usina permit. Handitika bata Owen panamba dziri pa screen idzo. Wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, wataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje, ndisotewo shamwari nditese ndipinde musystem aiwaka. Owen anokusota, anokugadzirira zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvofamba negwara chairo. Handitika right. Panapa rekatanga kunzwa mashoko emukuru vachitaura kuti aiwa kuZimbabwe zvinhu zvedu zvakarongeka nedrought iriko ikai, but zvinhu zvedu zviri bwanzi tiri kutambura asati nenazvo. Vakaipa vari kupisa. His Excellency Emerson Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe. Your country has had the largest wheat harvest in decades. Can you tell us how you achieved this and what are some of the key elements behind this very, very outstanding success story? Thank you very much. In Zimbabwe, we have adopted basic philosophy, which is village philosophy. 1, we say a country must be ruled by the people of that country. 2, a country must be developed by the people of that country. 3, a country must eat what it kills. That is village wisdom. Now, in Zimbabwe, we have problems of food insecurity, and we said, how much food do we want per year to feed our country? We know we need about 2 million metric tons of grain. So we say, because there is climate change, how many hectares of land can we put under irrigation to produce the 2 million plus metric tons to feed the nation? And we determine how much yield does a hectare have. Once you've done that, you now know how many hectares you must put under irrigation to achieve the amount of grain you want to feed your nation in spite of climate change. That we have done, and we are now food secure. Secondly, we have been importing our wheat from Ukraine, our fertilizer from Russia. Now that side is problematic. So we decided to say we need about 240,000 metric tons of wheat. Right, mavanzwa mukuru achitaura kuti aiwa zvinhu zvedu zvakarongeka, everything is sorted, hapana chekuvhunduka, hapana chekuita sei, hapana kana chekutya. Handitika right. Rega tichiona manje recent report iri kutaura kuti aiwa nzara yapinda mumusha weZimbabwe. Nzara iri kukuwadza vanhu vakutorarama nekupemherwa nechikafu chekupemhwa, yanzi mudeme ndo yataurwa naPaul Mukondo kuti hanzi itai sendi mundibatsirewo indini ndachona zvinhu zvakaoma kumamisha uko. Handitika ndichingoti panyaya iyo ndongokurudzirawo kuti vari diaspora vari kunyika dzekunze musakanganwewo vabereki vari kumba kwakakomana. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka, kunyange zvava vachivhotera pamusingade chingoita sei, chingovarangariraiwo because zvavakupiwa maturitas nemafuta netuporiji tushoma, votonzi vapiwa zvinhu zveChristmas. Handitika rega tipinde muripoti iyi yeSABC tinzoti zviri kumbonzi chii, zvakamira sei, zviri kufamba sei. More than 123,000 drought-stricken villages in Chibi district of Masvingo are receiving food aid between now and March 2025. This is through collaborative efforts between the government of Zimbabwe, World Food Programme, and the government of Russia. The villages have become entirely dependent on food aid for survival. Water for us is scarce. In previous years, we used to plant crops, but now there is no water. We are grateful to those who are assisting us with food because we are hungry.
We can count so many years. We are not able to put any harvest in the storehouse. It needs divine intervention. And if donors can continue assisting us on a daily basis, we will be grateful. Earlier this year, the Russian Federation pledged 200,000 tons of grain and humanitarian aid to 6 African nations. The remarkable thing is that Russia can assist not only through donations, but with partnership as well, including business. My country maintains its role in the international arena as a solid, responsible supplier of agricultural products. Recently, in order to strengthen food security in Africa, Russia initiated International Food Safety Conference to be held next year in Addis Ababa, Ethiopia. The Zimbabwean government anticipates a productive summer cropping season in 2025. $201 million was needed for this El Nino. WFP was able to resource roughly about $50 million with our donors. For this particular ward and also region, one of the things that we did was a partnership with the government of Zimbabwe and the Russian Federation. The World Food Programme believes by addressing the root causes of vulnerability and enhancing preparedness, Zimbabwe can help reduce the impacts of climate change and help communities withstand future challenges. I'm Bonolo Maribe, SCBC News. Right, mazvinzwira mega mazvionera mega kuti aiwaka takutochengetwa kurussia uko ndokutobva chehuwiri kuti tikwanisewo kurarama handitika. Ameno Munotichii Nazvo mukuru wenyika ari painternational platform akataura kuti zvinhu zvese ikete pakete, but paground vanhu vari kutopema zvinhu zvakaoma. Handizoziva hangu ipapo kuti zviri kufamba sei handitika. So ndonyanga ndichingofamba nayo as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.